chikwambo chinogona kudhiliwa nacho nemweya waMwari. Kwete aisho. Iye ndachikudzaya kuti murume Acts chapter 16 murume Infanti mukadzi ndiye aiwandira vatenzi pale. Mukadzi ndiye aiwandira mira ipapo. Mukadzi uyu ndiye aiwandira vatenzi pale. Murume ndizvo. But Paul na Silas pavakagumbuka nekuda kwedhimoni richiudza vanhu nhema richivheta richida kuti vanhu vafunge kuti mweya uri kushandiswa nemunhu uyu ndo mweya unoshandiswa naPaul na Silas. Unoziva kuti kune vanhu vari muchechi vanoda kuita zvokuti vanoziva mufundisi kudarika vanose. Hapana asi kwedu tombozviona. Vakakutsanangurira so kuti mufundisi izvo zvavazvitari zvokutoitezvo. Ndandangoti ndipfuure ndisiya chingwa. Mufundisi zvezvo zvakaita zvikafa hashi. Saka azviona Paul na Silas. Bible rinoti Paul and Paul turned to the spirit, not to the girl. Saka Paul akatendeukira kumweya waiva mumusikana. And he commanded the spirit to come out. Bible wrote, munazoverenga zvakanaka. Bible wrote, and he came out of here. Uyu waigara uyu. Saka Paul nekuti waiva akazadzwa nomweya, paari kudzinga mweya, blessing vanobuda umu. Utakamboona mwana wako mukomana so atova nemairi. Akutorova mafree hand. Akuita uchishuwa chakumanikidzira. Apa iwe uri kuti muzukuru achauya. Unobvepi muzukuru? Ipapa panobva muzukuru. Kupupu kunoita muzukuru. Unoziva kana kuchinzi ndichadurura zvomweya wangu iwe uchizorora. Mweya iri kutsvaga vana vedu yakawandisa kuti tizorore. Toda michato isu. Toda varoora nevakwasha isu. But mweya akasafamba kune mweya werima uri kuda kuita take over. Pakuni wakereke inomunamata. Mumweya nemuzokwadi. Inonyaradza mweya werima. Inonyaradza mamhepo. Inonyaradza mweya wegungwa. Inonyaradza mweya wemakomo. Inonyaradza mweya wevakafa. Inonyaradza mweya weupombwe. Inonyaradza mweya yenhamo. The kingdom of God suffereth violence, but the violent shall take it by force. Sikamira unenge wakaita nokudza kuti nyaya dzako unowina kuti ukatofoira kare. Yomweya ndiye japanja. Aiwa gogondedze ngoti uone kusvika mberi kwevanhu. But kana mweya afamba so unobva uchidzibvisa so uchiita kuumburuka so wotanga kuchidira wotati pereri padini kuseri kwetumi kune zviriko kune zviprofita kuseri kune vanorota hope kuseri kune vanomudzira ndimi kuseri mumwe munhu ngaasatswe. Unozoti nevatendi muchechi vari kubva kumba umwe achipinda padhoo umwe wanenge ari pano mutazwana vari kuda kunovhunzira kugumba ari murume nemukadzi so vakonanirana ngonzi nguva yatakatenderana yekuti mukatina matamba yamwana vanhu tokonana akuti iwe rangu basa rebhazishi ine rangu robhadzeje zvitandakamira chitachitimba rodzi iwe ungori papa baba nomunosvika rini muchimbotimba rodhi dzavanhu. Unozoti mweya so inokupa zvibasa zvisingaenderani nemhumhu wako. Unofana uchimisa dumbu uriko so uchimaniswa nechifana chitoko-toko. Mweya wechina uyu makamboona munhu akakwereta ndokwereta mwana wangu president. Ndiri mbuya ndinda kusvika 50 dzapedo hadzo ndaita to the nearest. But ndikakukwereta iwe une 25 pandosangana newe muroti mukoma mamukasei. Mama wangu ndiye 50 years.
Don't fight your husband. Unosema pa kuti murume anozikana kuti apambi yeguta so. Nema yawe china. Ugotanga uchamutuka. Ugotanga uchamudzura ndebvu. Ugotanga uchasundidzira dumbu. Ugotanga wokia bedroom. Methods ako ose kutaura chokwadi dai waenda kuneurura. Hakuna kana wani yakashanda. Zvomwe yazvirwine nyama izvi. Zvinorwiwa nomwe. Ukasatozvigura ipapa pazvasvika. Rega ndikudze. Baba vasara nenguva shoma kuti vaende kunowana She. But dhimoni harifi. Rino transfer kubva kuna baba. Rouya kumwana wako mukomana uyo vane 15 years. Uchatanga kudzingirirana namadhirezi. Kumada zvokusvika pakutarira nhumbi dziri pawaya so. Kuti mukati medhirezi hamuna munhukadzi. Chokwadi. Uratidzwe chikonzero chaita kuti musoro utembe. Chii chiri kumbokonzera zviri kuitika mulife yako. You will never understand things of the spirit unless you are baptized by the power of the Holy Ghost. Saka zvomweya zviri kuita play around with your family zvinoda kuti iwewe manje. This is the time. Mweya uruka manje. Vakomana nevasikana votanga kuprofita. Iwazve chechi haingaiti drive. Mungoita basa romungoonana chete ndakaona ndaroora iwe. Ndakaratidzwa neketi. Padainyengetera. Chimwe chii chamakamboratidzwa kuti ndikotisana kuroora. Imewo vasikana Mwari wenyu anokuita makuhwa achitaura nevakomana asingatauri navasikana. NdiMwari werudzivo. Our God is not a racist. Kana ataura naye nganyarara and God will confirm it to you. Iyoyo inotoda ndimo kudzidzisa muri mayouth chete iyoyo. Yekuroorwa kuti kuzopinda kuroorwa nemufundisi zvakafamba sei. Zvinhu zvose zvokusineya zvokuti mukaona ukasvita dhirauzi rake umo mukaona vane ndebvu vane ma6 pack ma8 ameno unogata iwa vasina vose kuwirana jaibva rine ndebvu. Kamblazi gaya kane mari bachanda kakarambira kamblazi gaya akakanya kuti akagende mari kurambira munhu kupfupika iye akazara so nestaff yedenga. Padzinorwa matumbu ndokwadzedzimanyira kwazakati bana ndakubira unozwaye mukomana wacho achitoita dzembera musikana mupashairaka achita kudzungudzira ukaisa mutsoro vadi mupashairaka unombogwa iyo ndiyo munondivigira. Vakomana nevasikana vatange kuprofita. Varatidzwe zvakavanzika. Varatidzwe zviri mberi. Zvekumusha kwavakaberekwa nezvepakereke yaJesu. Varege kuhakira makuhwa anoitwa navabereki vavo kudzimba. Vasikana nevakomana vakanzi you shall prophesy. Izvi zvenyu zvamakuhwa izvi nemanhinga munotevedzera paFacebook vaya uchivaverenga nhoroondo dzoupenyu ugopedza kuti ugotanga dzimwe dzine dzichitaura nezvei zvokwati kufumisa vana vevamwe paFacebook mari ichingoenda iwo hauna kana chii. Ndakaudza madzimai ekwedu kuti unondishambisa iwe uri kupa mwana mari uchimurenga patebhuru. Wakagara muno muCape Town womirira mari dzaunopiwa navarungu dzokunzi chifudza huku yangu kana kuti fudza katsi yangu. Wafudza katsi unondotengera katsi yavo chikafu chepeti 2000. Iwe kana utambiriswa upiwa 4.5. Arungokuudza kuti dzako hadzitori mushe. Katsi yangu inodhura kudarika iwe. Than you. Varume hamaini yangu ndinoidana kupureya mari. Ndikakuudza chokwadi inodadiwa nemabvya. Kana kune guva rakafutsira mari yangu ndinoriputisa nepureya. Taura chokwadi chezvandinoita. Vakada kurivanza zita rangu so kuritsikirira muchifundisi. Ndikagara mugomo 7 days, no water, no food, no bathing, no what. Ndikati rangu zita rangu ngatibude panakafutsirwa. Ehese muri mudoko kuvanza zita rangu.
Aripa program yekuparidza kupi kurufaro. Ufando pako shitaura. I was the first student to preach at Rufaro. And so far hakuna mwakazi wa young student. Asili nikatoka tasewe. Kumshakweni unaita zvidiwe kwa ukarorwa. Grocery ndo urutenga iwe. Vamene ndo uruchengeta. Mushandi wakarenovate wakamutsa iwe. Mai vane chikuva ukaputsa chikuva ukaisa kitchen unit. Asina zvino vanongoti tinotenda zvenhai shumba mbiri maita zvenhai miravu. Vanoshinga kutenda miravu yavasingazivi kuti chii chinobvi miravu. Vachisiya iwe mai rudo waita zvino. Shumba ikauya ikaruma grocery kudai vanorigamuchita. Problem is asika nawe yakuchecheva na vandioni wakaona mai vakakubereka nana bhuti wakaberekwa nawo vanokuona mugrupu saka unomanikidza isi kukuona iwe kumhuri vawakakura navo muchidhidha mose havakuoni vakuti nyaya yako inoda muyeyi usatsamwira vafundisi namagosa namapurezidendi navatungamiriri tsamwira mweya uyu. When you are filled by the Spirit of the living God. Ana uchiti mutibhoni munyama. Uchidya January to December uchiti isu zveveshuga. Panonzi ngatitsai isu veshuga. Muchiri kutamba nenyu shuga. Idzo shuga impiri. Kune vamwe vari kutambura neshuga yakawandisa mumuviri papa. Kwete vamwe vari kutambura nekuwana shuga yokuti vaise mumuviri. Saka kana tonamata muchechi hatifi takafanana. Shuga ndamati. Mwari kukumbira Mwari kuti shuga iri mumuviri ngandiuraya. Saka tinamati zvakafanana. Saka kana takutaura zvokuti ndichatonura zvomweya wangu inonzi one ari serious. Asina luggage. Haina gate. Saka zvokuruka mweya todiite. Saka kupuhwa munda. Vatange kupuhwa mukadzi. Munda. Chitumidza mumunda uyu. Waita basa. Vautangi kuona mukadzi ndopaunozoita kuti ndititenga manews kune ruwadza dzimanews nozoti dhazingerere chingwa ichi achizi chingwa inzara idzi vanenge vacho varikutonakidzwa vari kuzvidzwa mweya unafamba baba uchinzi musoro wemba musoro havana vabvisa kuti musoro ine misoro yemba vabvuni asi vakadzi vekwendi vava havasi musoro moziva utsinye hwamunoita muchisha kudhara rumavo utsinye hwamunoita muchituka varumavo uchazviona kana muroora wako akutuka mwana wako pakavanongonafira kubvisa bhandire so vanoshaudziwa kusvika pakubuda panze kuverenga mapopo ari kumuti amabuda mutoileti chebha yanga ichiripo vanokointrodusa kanyaya kasina basa so iri prize nekusada kukumbira kuregerera asi vakagarira mweya aiwa mweya uchina mukadzi anotuka murire no matter kuti aita mhosva inengei the father will remain the head. Ati murume wako izvezvo wakatsamwira kuti akatumbira mai blanket asina kukuudza iwe ukazotumbirwa iwe nemwana wako iwe ukazotumbirwa nemwana wako. Remember tine bhoti ye9 months kudumbu ndozomurera ndichitengesa nyimo musana izvezvo handisi kugona nenyimo dzandaitengesa kuti aende kuuniversity nhasi wozororawo iwe une form 4 indakamisa kuuniversity handisi kugona nomusana handichagoni kushanda mari yekutenga jira handichagoni kushanda mari yekutenga matenesi asi umwe mwana wakazouya unoti musavatengera vakafa musana nokuchengeta iwe nemiwo varume fungai musha vana mai kumusha uko kuri kutonhora mai kumusha uko vari kusafa but vakatadza kuinvesta vachichengeta iwe asi nhasi takagarira mweya mai vari kuchema nenhamo iwe kuwanyima mari yechigaro nokuti mukadzi ari kuramba
Mweya unofamba sei mai nababa vachichema. Mai vako vatito namba 2 paziva mazita mupukurekea. Asi takagarira mweya. Zita ravo riri panamba 2. No nyaya mai vako. Wadi hae unodza nurikipa. Unodza nikipa unozobora. Nobata sirego. Bana unotaka bora takana. Okunzi wadi hae amantu na Ronaldo. Nekuda kwa ninga vakapfeka mugumbo. Shangu dzamaka vatengera dzinenge kuhunga mashutas. Bachidambukisi kusvika vanoona vati hawani here Ronaldo mai vako vachifamba namashutas ochisirera uri pakapa ukaisa status uri pagumba wakadai wopoisa imwe uri pamba pomurungu pamba wombopinda maizvimi yomurungu ari kuchikapa status mai vachinzi wani here Ronaldo vanarova zembera dzavanotirera ndedzedu zvinanokurerwa chiriposvo Mwari ngatibatsire manherana. We need the spirit of the living God. Kana kune chatakambochemera mweya madharangu nanagogo takanzi isu ticharota hope unongorota zvisina basa ndarota kiti chindiruma ndarota nyoka ichindidzingira ndarota nzou ichimanyisana neni ndakwira mumuti ndakwira mumuti daviri andobva rapasuka rapasuka pandati ndinodai wanike pane zvinyanda zviripo hope dzako inongova whole African movie uchazorota urini vatuma vachipigane kudzika. That contradicts the word of God must go tonight. Vanasekuru nanambuya vacharota hope. Madzibaba echidika oonawo zviratidzo. Mwari ngatiwanire nyasha manherani. Iwewe uri papa, uri pamuzero upi manherani? And what is happening in your life? Why are you so dry in the things of the spirit? Aiwa kana dziri philosophy munorovazvo. Psychology hatitauri. Aiwa muri engineer vanovimba nemi kubasa. But hazvidzivisi mamhepo. Kune mainjiniya akamanya ne-airtime kudai. Asari engineer. Madhimoni achikudzidza kuti akaita. Mweya china haikutadzisi kuroorwa nekuti une mahips. Manager imiri nekuti mune mari yakawanda. Nevarume vakachinjarisa vakadzi kuma7 uku. Mari ichimodzokorodza kuroora zvekuti dai vavakure nelife. But I don't want to talk about the devil right now, because I'm going to do deliverance later. But I want you to understand the importance of the Holy Spirit. Mweya muchenendi anoona zvakavanzika. Pauri kupiwa pressure nevanhu kuchiti makuru asiti behedhikewo pano kai. You don't listen to the voice of man. You listen to the voice of God. Mwari vanoda kuti uite ne23 here kana ne33. God's time is the best. Zvikunzira Mwari handingamupi chinhu chinomuraisa. Mweya muchenani ndiye anotinyengeterera achitigomerera. Aiva kuna Baba. Jesu akati chiregai ndinde kuti mweya auye. Saka anoziva zviri kuna Baba. Saka iye kana auya manje anotigaidha muprayer. Ndosaka muchinoti vamwe vanopererwa namashoko muprayer. Obva watanga kuenda paWhatsApp kana kutarisa vamwe muchechi so muchazviona kana toita zvomweya. Kushaya kuti ndonamata ndoita sei. But when you have the Holy Spirit guides you in prayer. Haubhaindi panoda kurumbidzwa. Haurumbidzi pari kunzi bhainda. You need to know how to fight your battles. Nozvati kune dzimwe hondo dzatinokunda nekuenda kuhondo. Koita dzimwe hondo dzatinokunda nekurega kuenda kuhondo. Depending nekuti mweya muchena ati kudii. Ezvikuitika munaife yako unatsonzwisisa here kuti what is happening. Ndakudza kuti umwe akarambwa akatoita BP yekurambwa. But chakakurambisa ichi ukasachanzochidzila nacho mushechi.
Unoziva here kuti mamhepo avakafuridzira kuti hafaniri kuroorwa. Saka iwe ukati ndinamatirei ndiroorwe usati wadhina nechakambokurambisa, hachina kufazvo, chinodzokazve choona kuti havasati vava nomweya, saka tomupama futi. Kanamata pane imwe deliverance yataita dhimoni rikata mabvanepi kanzi Jesu takauraya murume wake nemwana. Chinzwai how sad the story is. Inokomana kuti katichikuudzai munotapira tubaina kuti ndiri kuda kamuroora next week, saka chiuya chiita move in. Anoti move in mototanga kutogara mose, kana woya kuchechi woparadzana padoctors kuti we work out zvibabako mani. Vakangoita move in for 1 week. Chiungamira kumusha musikana ari kudzwa, vasikana musaguma kupatiswa mani makanaka steroid. Chichungamira kumusha, ini ndouya next week ndozoroora, ndobvaenda ndokunogadzirira. Pavakamirira kuti nhasi anofanira kunge achisvika, chakasvika imeseji yekunzi akazvisungirira akafa. Apa vagara vese 1 week nhumbu yabata. Achinosununguka munebha mwana akangoita 2 weeks ndokubva afa futi. Akazozvidiscover musi waangoshanya kungoshanya kuchechi, ndobva dhimoni rati Jesu takauraya murume wake, tikauraya nomwana wake, tikauraya nomwana wake. Ndakarega zvangobva rabvumuka ndobva raenda. Pandazotoya panenge kuti murume wako uri ndokutanga uchema akazvisungira zvakadai. You will never understand or know that until the Holy Spirit takes over your life. Saka andione munhu chaangadadira mweya wati mutaura. Because Paul apasiraiti. Chiri kuti nesa mfundisi, we are competing with these material things. And we feel kuti anoti inzvada driver out Q7 umane chikia Picato. Saka ine chitonzwa kuti vezvimapia Picato ngavatsvage mweya because zvava zvisvita. Wese ukatozoita wetsoka vanoona sekuti huna mati. Saka kuna munhu anongoti kwanzi itai serious nopen. Nokuti inokati akadriver saka isu tinofamba netsoka tisiseya. Mweya so gambo operate matiri. You need the Holy Spirit tonight. Without the Holy Spirit you are nothing. You won't make it. Vamwe venyu munoda mweya kuti mugone kupedza kuvaka ino. Vamwe munoda mweya kuti mutogona kuitenga stand yacho. Vamwe munoda mweya chaiyo kuti mupromotewe pamabasa pamuri. Vamwe munoda mweya kuti mavhiza abude. Vamwe vakaenda kuUK, imi mugere pakazvinoita mudini. Vamwe venyu munoda makasiyana nesu takamirira kuti Mwari haana kutiudza kuti tipi. Isu takanzisa Isaac, garai papo urime papo chako 100 folds uri papo. But vamwe venyu munodai asi madhimoni ari kuti no. Nawe mhepo ndinopinda nepandinoda, ndichibuda nepandinoda. Taura chokwadi. Zvamakavharirwa mujere rezvibereti muri kubuda nepamunoda. Makakona kupinda na mari yevhisa asi munoti ndopinda nepandinoda mapinda. So zvirinyore zvinhu, so people are limited. Unozva kuti Holy Spirit is a gentleman. Hakumanikidzi zvauri kunzwa wakapora so vamwe vachizwa kuti tine nzara mani yechinhu chiri kutaurwa ichi. I want to allow the Holy Spirit to take charge. Rimwe zuva pane imwe conference paiva mai nababa vachitaura nyaya yavo. Vanoti tiri kumba taenda nekamwana kedu kaiva grade 3 asi kainamata zvisingaendi kachinda kuchechi. Baba namai vachisara kumba vachinzwa kuti zviri right. Ndozvamufundisi navanhu vanonzwa kuti zviri right. Saka hanzi rimwe zuva chakambomboka chakakala pamba. Vanhu vachidirwa mambama mumba nechinhu chavasikaoni. Oti kipa nababa kuti wewe. Kati wapa newewe. Pana hausigero, mama hausigero anofira dzasi dzasi. Oti wa. Chana chegere pirido chashisina roho ichocho.
Nestaraches. Achileka na mbaba chakadili. Kushikatatu na baba na mai kuno. Kusinga robiwana. Musanga katindofire ipameo 50 yusa nyohora. Ndoku manya chita kumasule kwa chisika na chishi. Ndoku changa motelezera chana chati nestaraches. Wachainda nestaraches. Baba na mai wakati chichitewera chana hicho. Baba wakanzito. Mai kuno. Mai wakati ndofire. Mai wakati ndobatira sule kwa musanga webasa maji. Chimanache great chiri kumbele. Nestaraches. Baba mwokoze. Nokuzo uya woti pano nokula ndambuka nje. Saka ndiri kuti kudi mweya asakudzi. Mweya kuda kuoperate mwanani. Mweya kuda kuoperate mu UPA. Mweya kuda kuoperate mwana mai na baba. Mweya kuda kuoperate matunga bibiri. Manerano zaruna moyo wako mweya bate basa. Zaruna moyo wako, it is for your own benefit. Zvakanakira iwe kuti uve nomweya. Manerano toda kudzokera mangwana kuchiedza. Enda mumba uchinopfutidza mazhenje omoto nokuti wabatira kumweya waburuka. This is the time for the Holy Spirit to take over. Allow the Holy Spirit to touch you. Allow the Holy Spirit to take control. Allow the Holy Spirit to move tonight. You need the Holy Spirit. Nyaya dzako hadzidi vanhu dzinoda mweya. Health yako haidi vanhu inoda mweya. Mweya akafamba anopareta. Zvibereko zvinoparetwa. Zvifuwa zvinorwadza zvinoparetwa. Asika inosaluta ikaenda. Mweya akafamba. Nejeko rinoregedza. Mweya akafamba. TB inoenda. Mweya akafamba. Mapepa anoregedza. Mweya akafamba. Visa rinoita. Mweya akafamba. Zvamunoshuvira maka yambosha. Mweya nezvenyama zvinoita. Akafamba tinotanga kuprofita. Hatiudzwi nhema pasocial media. Tinoprofita ipo pano. Ipo pano pasangano. Ipo pano panotanga kuporera vanorwara. Kumba kwako kunotanga kuporera vanhu. Mweya kana akafamba haunoti hope uchipepuka kwaedza. Varoyaka kwakungoti ndinotamba. Nandipepukika kuti muroyi wame. Asi muroyi anotiza. Ndapinda munyika yomweya iya ari padhuku. Ndiri kukudza zvinoitika. Ndozwa kuti mumwe anditi, maiwe vanoziva here kuti vaniko pano. Resi basa rangu kuzvichengetera. Because muroyi anoparita ari mumweya. Pinda mumweya mweya timweya zvipedzerane. Ngatipinda mumweya mweya timweya zvipedzerane. Vatete vakunetsa unongoda mweya iyi. Usavatuka usavapindura unoda mweya. Bosi vakunetsa unoda mweya. Murume akunetsa unoda mweya. Ndichadurura zvomweya wangu pamusoro penyama yose. Simuka pawakagara manerano. Mweya leo pamusoro pako. Tinoda vaprofita vazodzwe. Tinoda varoti vazodzwe. Tinoda vanoona zviratidzo. Taneta nevhangeri ravanhu vanogadzira. Tinoda kutaura kwaMwari pasangano pano. Tinoda madzimai asiri eFacebook neWhatsApp. Madzimai omweya. Tinotsvaga vanamai vakazara nomweya. Vanoti ndinobveiko ndikanyarara pakupopota. Madzimai akazara nomweya. Vanoti vakatanga kunamatira chechi zvinhu zvinoendeka. Vakanyengeterera musangano zvinhu zvinofamba. Vakanyengeterera mayuto ekwedu michato inoburuka. Mai makamirireko manerano. Vabatidzwa iwo nomweya. Vakatidzwei manerano. Mweya unotsvaga vakaita semi. Ngauve pamusoro penyu. Manerano nezita raJesu. Nokuti wakandizodza. Manerano zodzwa iwe. Manerano zodzwa iwe. Mwari ari kuda vaprofita vari kuzodza. Ndakuudza kuti ndakatanga kunzwa izwi raMwari ndiri musikana. Tiri kutsvaga vasikana mhande vakazara nomweya waMwari. Vana baba vari kunzwa nzara ndichitaura so. Vari kuti mweya ndiri pano. Buruka mweya. Taura mweya ndakaterera. Vana mai vanoti dzangu dzinoda mweya ine. Ndirege kunyangirwa nemasituation
pano mweya ana kuramba kuburuka. Ndiri kumunzwa ari pakati pedu. Pane magetsi edenga andiri kunzwa manherano. Zvakuitika mauri hausichiriwe, asi mweya watora nzvimbo yake. Zvemweya zvakanzi ndichadurura ndizvo zvadururwa pakati pedu. Mweya wava kubhabhatidza vaprofita vasina kuvhoterwa navanhu, vakagarirwa dare nedenga. Avo vaprofita